So you can plan for tomorrow without knowing kuti mangwana akamira sei. But Mwari vanoziva ramangwana. So don't remember my plans ako are not disturbed by you very well. And uchiwa na mata ina chikuda but wachikupolongera vyo. Maybe put such a way. Nobody punish Ramano does Hakamunakira. Jawano on a vista today. Romans 8:28 by all things work out together for good. But not all Panamoriva to Jesse. Whether good or bad does not qualify Moses. Whether or not Jida or Jide does not qualify Moses. So I have a formula you put in all things. One of them at one moon, another some things. Today, I don't want to backslide. Would you want to shall be some all things? You like some of the things. Okay. The Buddha is repeating as I can Tarisoneja, one funga. There's another matter no fun of Fabaso. Yet to pray about or pray out to die away. Could that way not eat? But he added could go quacky. So, I want to know what could that way not eat way. Or silent about your will is powerful than my will. So, upon it, danger, they go to many animals 9 months every pregnancy. But the birthplace, I can profit where I zero the cure. So, my little shadow, we had the enemy. A king and Augustus, they got to listen that be bad. I never shall. So, I ask me that by choice. Do not be bad in Japan, so the change. My choices are till now. Teenagers that know that strategy ticket. Teenagers that know that maybe I preach in terms of ministry. Teenagers that know that maybe a business person in terms of business. Teenagers that know that more than the apples or not the canapa money. I take this nation. Mwari mani nguwa kuti zvauri kuda kuti vakuitira handizo zvauri kuda kuita. Zvakaoma ufunge. Mwari vanosvika pale kuti zvauri kuda zvisiri nekuda kwokuti auzive ramangwana uri kufunga ramangwana. Mwari vane zvikonzero vane zvavanoziva zvavanoda kuti kana vakudhila newe mune ranhasi unodzingwa pauri kuti ugone kusvika pavanoda kuti uve. Muupenyu I was telling people this. Tine vanhu vari successful because of pressure nekuvengwa. Pane vanhu vokuti ukasavengwa haugone kudevelopa the level yeshungu dzamunofanira kuva nadzo pakuita zvinhu. Mwari unotozviziva. Marengo wakuita yamashoma saka usiri successful. Kune pressure yeruvengo yaunonzwa kuti do or die. I have to do this to be successful. Nekuda kwepressure yako. Kuna chikinda fia mwayi tonight. Ukadzingirirwa nembwa une speed yaunoita, ukadzingirirwa neshumba unoikiriza pace. The same person. Unozviudza kuti zvaakuitika zvachada mafanisi. Even because kune jiro kune fence. Unozviudza kuti chero ndaenda kuseri. Maendero haana basa. Masvikiro haana basa. Kana masvika nemusoro kana nedumbu chauri kuda kuita sei? Kusvika nekuti pressure iri kumashure yakanyanya. So kune zvinhu vanhu vamwe vari programmed zvekuti havagone kuita move forward without pressure. Havagone kuenda right place or kusangana the right things without pressure. Mwari kana achidhila naJoseph unotokonzera kuvengerwa mumba ngechepanze. Iye kuti haudi kuvengwa imwe nyaya. Kana wanamata Mwari anoshanda neall things. Pane pamwe pokuti Joseph kuti ugone kusvika panonzi Egypt. Hauna mari transport wakangorota uri shifiko. Saka hauna mari yebhasi, saka unototengeswa kuti uende. Prophetic message Micah 5:2. Bethlehem Judah, nyama uri mudiki, mauri muchaberekwa mambo. Chiprofita chekuberekwa kwaJesu. Haleluya tokadaverenga. Akatumanikidzwa kubva kwaari kuti aende kwakaprofita. Ega hagone kuenda, ai comfortable munzvimbo yaari. Tine mafomula neimwe comfort yatinowana kana tiri surrounded nevamwe vanhu so. Mwari wakarangarira Ishmael murenje, akaregera Ishmael naamai vake vachidzingwa pamba naAbhurahama. But ukanoverenga kumberi unzwa achiti I'm Jehovah God, I hate divorce. But ndiye akaudza Abrahama kuti mukadzi uine mwana ngavabve pano. Kureva kuti une dzimwe nyaya dzekuti wakaverenga rimwe side reshoko
ukazvitadza kumira nerimwe saidi nezvichekuita newe. Pane vanorwirwa kuvamba nzvimbo, Mwari achiziva kuti panzvimbo ipavho pane nyaya dzavo. Kune Mwari vanoignora kuti vabviswe panzvimbo nokuti unoziva kuti une nyaya dzavo kumberi. Remember Ishmael ari mumba maAbhurahamu namai vake Hagai vakapiwa bhodhoro remvura, a skin of water. But vari murenje mvura yapera, Mwari akapa Hagai tsime remvura. Tsime isosi, bhodhoro kungopiwa zvishoma. So pamwe pacho unoda kuchemera muzvishoma nokuti ndoma wakajaira. Pane nguva yekuti Mwari havagone kuita zvimwe zvinhu zvavaroda kukuitira nekuda kwenzvimbo. NdiMwari ane power chero nzvimbo, ane inonzi omnipresence. But ndiyanoti kuna Abhurahamu, ibva ikoko uende kwandichakuratidza, ndichakuita munhu mukuru. Onai Mwari, ndiri kuno matadza. Saka tizwana chiti chero kwawaenda Mwari anokukongorera. Half truth. Chero kwawaenda Mwari kwaanoda kuti uende. Genesis 26, Isaac, do not go down to Egypt. Stay in Gerar. Akaenda kwaari kunzi musaenda, hakuna blessing, but Mwari ariko. So blessing yaMwari inomanifesta mu right place according to the revelation yakupitsana. John chapter 9, murume anga ari bofu akaiswa mavhu naJesu akati enda unogeza. Ndakatoona kuti Jesus malast bus stop. Kuko Jesu achada kutsanangurwa zvakanaka. Kune mumwe anoriferera Samuel ari Jesu. John chapter 9, enda unogeza kuSiloamu. Paakaenda akageza akadzoka achiona. Kurati paakatosangana naJesu akatoramba ari bofu aina Jesu. Kusvika Jesu arifera munhu Samuel. Siloamu zvinoreva kuti to be sent kana kuti kutumwa. Inogara kuti Jesu ari kuti ndiri Jesu akatuma vanhu vane chekuita nenyaya dzako. Saka handigoni kutora zvandakaisa muvanhu nokuti wauya kwandiri, ndichamudzidzisa kuenda kuvanhu vakabva kwandiri. Hatinamate vanhu, but haugoni kunamata zvisina vanhu mukati. Mwari kutoti abatsire vanhu, he became man. Kune nyaya dzekuti paumwari hwese akazoona ndikasatova munhu aponi. Haana kubatsira munhu ari Mwari, akabatsira munhu paakava munhu iye ari Mwari. He became man to die for men. He became man. So kune nyaya dzekuti pakakoshota munhu zvako hazviite Mwari aripo. Ai vanhu vati hakuna zvakadaro, ini Mwari wangu ndikakuwana Mwari wangu chete. Kuti Mwari anoita zvevanhu zvotinoti haasiri. Genesis 18 akatouya kumba kwaAbhurahamu. 3 angels dzakauya kuna Abhurahamu. Bible rinoti one of the angels was God himself. Mwari ane tsika kuenda kumba kwevanhu otobikirwa wodya Mwari. Deuteronomy 33:4, Mwari ndiye akariga Moses pachikomo cheMount Nebo. Nanhasi hakuna anoziva akarigwara Moses. God himself came down and begged man. Mwari wakaparidza iwo anoenda kunhamo. Iye achimutsa vakafa pakarekodwa kuti pane vaakaenda kunhamo. But when you use imagination, imagine ngiro dzichibvunzana kudenga kuti dhara rokubvunzana kuenda kunhamo. That would make sense. Kune zvokuti kana Mwari vakada kukuitira hazviitike kana pasina munhu. Adamu, Mwari vaona kuti hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Paitaurwa izvo zvanga vari Mwari naAdamu. Mwari ndobva kuti hazvina kunaka kuti uve wega. Saka unogona kushota munhu uina Mwari, Mwari otokudzira tsitsi kuti kuneni vati ngavasi kufamba otoba kushota munhu. Why? Because prophetic message will be fruitful, multiply. Inokushanda bedzi kana pane munhu nyange uina Mwari hazviiti. Help yaAdamu kuti Eve awanikwe. Zvanzi vakatsvaka kwese mubatsiri akafanira akashaikwa. Ukaona Mwari akushaya zvinhu, pane kwazvawanikwa kumunhu. Vakavhura rutivi Adamu vakabvisa mbavha vakadzoka vaina Eve. Kurati chinhu chinoviga zvinhu muupenyu chakanyanya.
Jose haasiri muridzi wenhumbu. But ukasatera Jose pane nyaya. Munhu akadana Mwari anogona kushakushowa kuti ndine zvinhu zvako, but ndiani anonoka zvawakatakura. Hakuna munhu waMwari anopa vanhu zvipo kana zvimwe zvinhu, but vanhu vaMwari vanoshandiswa ekuunlocka makeys ekuunlocka zvawakapiwa naMwari. Jesu paakaenda kunobhabhatidzwa kwaJohani achibuda mumvura, denga rakavhurika. Ndikati ndiye mwanakomana wangu wandinodisa. Jesu ari Mwari kwakuenda kuministry kwaJohani. Kureva kuti pese paakararama asataenda kwaJohani akauparika anaikana of the heaven. Iye akabva kudenga, but denga rakati hatikupe zvatinazvo svika wapinda chechi yaJohani. Tomaona kwakatanga kwaJohani ndipapa. The heavens were unlocked. Nekuda kwokuti aenda kuministry yaJohn. Mary numuyaka isa Jose aigona kuganza kana kudada kutondadira Jose wacho kuti tsano dzaninazo ndezvemweya ndakatotaurwa nengirozi kwete nomumwe. Saka wega undide zvandinazvo ndakasarudzwa nedenga. Yeti denga riri kutoziva kuti chakatakurwa naMariya chinoberekwa bedzi kana aenda kune munhu asina kumupa nhumbu. Ndinopandiroke mushomushe papa. Handiri ndinokupa zvinhu, but ndinogona kupiwa nyasha yekuunlocka zvakarirwa naMwari mauri. Jose haasi muridzi wenhumbu, but ukasafamba naJose ukasaenda kwaanobva ukasawirirana naye, nhumbu yako ine nyaya, ine chaoverdue. Why? Nokuti birthplace haisi connected naMariya. Birthplace ndeya Joseph. Vanhu vakatevera Joseph, kutevera asina kukupa nhumbu. Zvinhu zvaunogona kuignora unosiyana nazvo kuti hausi muridzi wenhumbu. So I've seen people when they lack revelation, anobva ati ndabasa nemunhu chero kwandaenda ndinonamata Mwari ndiriko. Mystery kingdom ndei pana John 9. Jesu paakati kubofuenda kunogeza muSilomu, anozwa kuti chero pane mvura unogona kugeza. So he mentioned the river by the name. If ukaiswa mavhu kumeso ukangoti pane mvura ere ndigeze unopiwa mvura nevanhu. But Jesus, Jesu akamuti geza, akati enda kugeza kurwizi Silomu. Silomu, which means to listen. In other words, Jesu ari kuti ukageza chero kwawageza upofu hauperi, but mavhu anobva. Tine vanhu vakunamata but vane nyaya dzisiri kugadzirika, but hazvinoti havanamati. Vakageza pavakaiswa mavhu, havana kunogeza kuriver Silomu. Why mention the name of the river? Mwari vari kuti ndakadelegata grace nenyasha. Haisi yese mvura inokupedza upofu, imwe inokubvisa mavhu, but upofu hwako kuna anonzi Silomu, the one sent concerning your blindness. Vanhu vaMwari vane zodzo riri pavari risiri remunhu wese, but revamwe vanhu. So when the devil wants to fight you, you just go to any river and wash, and you'll be smart, but you remain blind. Why? Because I will not have personal revelation. Where is my Silomu? Handina mdani wa munhu wese, but vadakadani wakwaari vakashaiwa chizaruko vanotiza pandini. David achifudza makwai paiuya mapere neshumba, hazvina kunge zvichiinga David zvainga makwai. David aidefenda mapere ainga makwai. But munhu asingaziva anogona kufunga kuti David akamakwa nemapere nemakwai. Why? Nokuti wakaipa akada kuataka blessing yako, anoataka the covering yacho. Unoswera kusema kuti afundzwa chako zvidai, unonibachitsema zvidaizwa. Hakuna pasina nyaya. But dzimwe nguva uchatiza pane nyaya, but pane zvinhu zvavo. Oh yes. Oh yes. Oh Lord Jesus. Elisha akaitevera Elijah. Record yekuti arikutiza mukadzi anonzi Jezebel akainzwa. That's why the other sons of prophets vaitevera at a distance.
Why is the prophet is suicide down? I can put Mwari Mura in the body. I don't see some guys how is Jezebel, but I think Tabula is double pushing. James had a bum change. I will never say better not to time. And I in a grace offer in heaven, but not a same level of pain. That's why you told that you shake and a mouth with your woman, this kind don't want together. But actually offer a regime, he advertised. Why don't you grace the man as nothing for the crucifixion? My bones were Elisha, I can't some but I don't say Elisha wife. She was not amazing in mystery. You don't know what I want about the order of the Bamuke moon. My bones were other some woman, I can't go. But in any watch I've been a Muki. Zote wasanta kublesa muwe lijisia kalitakuna Mary na Joseph agalongela zivana semumene mkati pregnancy na Mary ndiye muyamcheni but Mary akasatelela Joseph qualification kutato qualify kutakuna pregnancy. It was because of Joseph, and I'll explain. But because she was a virgin, I know Jaganyo was somebody, but it matter of one said Anessa. Bethlehem is one mother. She was a virgin in one story. The real thing, she was in love with Joseph. Yes. Then I don't try to stand with moon. I love. Why? Number one, Joseph, and by prophetic place, number two, Basarake career physically. He was a carpenter. Unoshana beginning in Mapranga. Just what I would be Achabata Basa, but speaking in Mapranga, but not Calvary. Achabata Mapranga, I was speaking. Profession, young Joseph was prophetic who destined getting into brush. Imagine for 30 years I was saved by Joseph. Physically, which operation is Sakapenda Jesus. No wonder because Pagaway or Agabot Pagaway Gere, why? Because when I shall 30 years campaigns, I never know what it should begin one day. Why the Panuka, you might have Matanda one day. Panipanush buy one day. So Panu for a few hours. I should say with Baba Giri, what did I see here?